Right, saka mdara rhythm rinonzi chii? Susamba. Oh, Susumba itype ipi yemusic? Traditional mjira zvembira mbira izvi. Oh. Music moigadzira sei mdara iyi? Oh, zviri muropa zvokutoti ndiwo musambo wamunogadzira here kana kuti munogadzira mataipi akawanda? Oh, saka ndo panobva pazobva zita rekuti svikiro guru. Alright. Nangoti ndibvunze ndada kuziya mdara. Saka ichi chiri kubuda rini manje? Chakamirirwa. Oh, chikuda 12 maartist. Vasusamba rhythm. Outa ghetto crown here. Ziyachirema mdara ye. Saka zvekuti manje tonzwa chabuda chinhu ichi. Handiti? Alright, mafanzi angaida ngoziya kuti zvakamira sei, because sound haise mafani mdara iyi.